muri yeZimbabwe manyai muone mazifesa ndiri kuona panapa pakashata. Zimbabwe editor let's hope kuti wawusi kuzotikwadzisa pane zvinhu zvikana kueditor but yo zvinhu zvandiri kuona panapa ka tarisai muone zvenyu mafesa ari panapa. I know kuti you guys mune zvakawanda zvekutaura pamusoro penyaya iyoyi but tiri kuona photo rapresident Emerson Mnangagwa riri kutenderera zvisingaite. This photo vakapfugama kupfugama meni kuna vanhu vechechi. It's a sign yekupererwa. Munhu wapresident anoenda chinopfugamira ukangoona munhu wapresident angofarira kupfugama zoti there is no plan there. Anofungidzira kuti zvinhu zvese zvinoda kuita nelaki kana kuti unamatira kuti zvinhu zvifambe. It's a sign yekuti munhu anofanira kungosiyana nazvo basa oisa vanhu vari kuita se vari kushandisa pfungwa because nyika itongwe nemunana nyika inotongwa nema-ideas anotoya paground kuti let's do this. Ngatitovhura makampani, ngapavhurwe ma-manufacturers, ngapauye ma-investors in the country. Ndo zvinoita kuti nyika ikwanise kunge ichizobudirira kana kuti nyika ikwanise kunge ichizokwanisa kuenda kumberi. But ukangoona munhu wapresident akungofarira kungonopfugama kungotera every church, kumasoyo ariko, kuroma ariko, kuZCC ariko, kumpungo kwamakandiwa ariko, kunana magaya ariko, kunana Hubert Enjiwo futi ikoko ariko, every church chibvoziva kuti hapana zvinenge zviri kuitika. Even zvese zvandikutaura zvinokwanisa kuzvinzwisisa kune munhu waya kuti anoteedza machechi ese akanhasi ari kuenda kumasowe, ari kuenda kumbiya, mangwana ari kuenda kumadzima anoending oil. Munhu iyeye ukatarisa life yake inenge itori miserable zvokuti hapana kana direction kana kuti chine order chaanoita. But ukangoona munhu hazvina kushata kuti munhu wapresident aende kuchechi but at least ngaende kuchechi one kwete kufamba chingopinda machechi ese because machechi acho ukatotarisa zvaanotoita kune vanhu vanoenda kumachechi ikoko life dzavo hadzina kutorongeka. Imagine chechi yaya inonzi vanorodzana chero mwana ane 13 years. Chechi yakadaro iyoyo hatitarisire kuti kune chisvinu chinobuda ikoko ende hatitarisire kuti tione kuti munhu wapresident anzi ari kuenda ikoko. It seems like zvino zvakura kuti iye akatoenda kanopfugama ikoko ari kunosubmita kunopfugama kuti zviri kuitwa zvemutemo iri ikoko zvinenge zvikanhingirikina zvinenge zvitori bho. Ende ndozvo zviri kuzotikonzeresa kuti nyika ive pairi iko zvinezvi yekuti zvigananda zvakuya zvichiita zvazvinoda because zviri kuona kuti there is no plan. Mukuru akabata nyanga dzese zvechokwadi akachibata kuti dzvi but plan haana. Ndo nyaya iri kunyanya kuti netsa zvisingaite paZimbabwe. Dambudziko iroro ranetsa hama dzadiwa kuti unoona munhu achinzi ari kuenda kunopfugama. Aiwa ndakagara ndazviramba zvangu but anyway ndo nyaya dzatiri kungonzwa. Unozonzwa zvanzi aiwa akufunga kuda kusira mwana wake, akufunga kuda kunodidi pakashata. Ndoba ndapinda pane rimwe photo zvekare. Today I'm ndingori pahameno mood yandiri kungofila so these guys are the opposition vakaenda ndobva vanotorwa mafoto naNiki Mangwana vachiseka zvekusvotesa zve zvekuti ngatiseke kuti Chamisa aboyikane. Tinenge takatarisa zvedu tichiona tobva tangonyarara tongoti it's okay zvimwe zvacho regedza zvingotidarika but ione kuda kukuzonhingirikina manje zvinozoramba zvichingotibata toti hatikwanise kugara tine zvinhu zvakadai so mumwoyo. Is better tigare tangozvitaura paground vanhu vonzwisisa kana kuti vanhu voona vanhu voziva kuti tiri kudhila nevanhu vakaita sei right. Iyo nyaya yekuti moenda munotorwa mafoto nevanhu vekuti mukutorwa naNiki Mangwana nanani vekuZanupf muchiita muchizhinya muchiseka muchiti mukusvotesa Chamisa. Rekedza ndikutaurire chokwadi hausi kusvotesa Chamisa but ukusvotesa isusu maZimbabweans because Chamisa haasiri ari kupererwa nemushonga muzvipatara ega no. Haasiri iye ega ari kufambira kudrive road yakashata. Haasiri iye ega ari kushaya basa. Iye is an advocate ari kutoenda kubasa kwake ari kutoita zvaari kutoita zveupenyu hwake life iri kutoraranika bo ende kwaari kutorarama hapana kana musi wanomunona munhu achibuda chipema. Haasiri iye ane vana vari kukurosa vachienda kuzonogara kune dzimwe nyika vachipinda mumaborders. Haasiri iye zvekare wekuti zvoni iko zvinezvi ari kungoti akangoda kungodai ongoenderwa nemagetsi panguva yega yega. Haasiri iye anosangana nemaproblems akadaro. Vanhu vanosangana nemaproblems ese maZimbabweans. That's why tizoona tichizoya panapa tichitaura kuti vanhu ivava vanombonyatsotemba chii kana kuti vari kunyatsotoona kunge sanani kana kuti vari kuzviona kunge anani ivo pachavo kana vachibuda vachida kuzvikuda kutanga vari kusvotesa kudai sokozi. It's like ndinozoona mangwana vakudzoka toda kuti tauda kuti ma-opposition party tokatangoti there is no such a thing. Hakuna opposition yakadaro. Ndo nyaya yacho kwete kuzongopedzera yangosvika but it's okay. Regedzai mamboseka but ndoziva kuti time will tell zvichaitika and something
will happen sure. We know Chivalo akaonekwa achipinza roko achikwenya mburugwa. I don't know why vamwe vari kuti zvoni itsikidzi unozoti zvakawanda zviri kungotaurika vari kuti aiwa ndidzodzo kuzeta ITF uko aitosa roko mburugwa achikwenya ende achikwenya nechekumashure. I don't know kuti chii ndiyo nyaya munozoiona hatinonya kutaura nezvayo zvakanyanya stereke because nhasi panapa ndine nyaya hombe yandinoda kuti ndinyatsotaura nezvayo saka apa ndingorwa warm up ndichingokuzivisai tunyanya turipo but ndisati ndanyanya kuenda kure regedza tingogara ndabva ndingokuzivisai ndisati ndakanganwa kuti kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako obva wavhurwa FNB business account pane vanonzi veeducation research Mukoma Owen vanokwanisa kukubatsira vakuregistera company vobva vakuvhurira FNB business account usina work permit chinongodiwa chete ipapo valid passport. So contact them on the numbers that are shown on the screen. Wotaura navo vokubatsira vakuitira kana uchingone problem yezvemabhuku kuma bookkeeping uko vanokubatsira zvekare ende ishasha pakuita zvinhu zvakaita seizvozvo. So garai mavabata mutaure navo vanokuitirai. Musazoti handina kukuudzai muri kunetsekana kuti munoita sei kuti muwane matenda. Register makambani muSouth Africa umo kuti mukwanise kuwana matenda. Saka part time Mukoma Owen vakuregisterei makambani muchero musina work permit chinongodiwa chete valid passport. Saka garai maenda manovabata moita dealing faster kuitira kuti musajambwe nezvinhu zviripo. Back to the story, ndadzoka pane nyaya yandiri kuona panapa yandangoti ndangotaura nezvayo so that tongoonesana kuti ameno toita sei nezvigananda toita sei nevanhu vanenge vachikwanisa kuita nyaya yakadai so iyi. Nyaya iripo pari kunzi Namibia Agriculture Minister Mark Hengari was arrested yesterday afternoon followed a police-led intelligence operation after the minister allegedly offered 230,000 bribery to the 21-year-old woman who accused him of rape. The minister allegedly offered the woman 230,000 to buy her silence. The police pounced on him soon after making the payment. Muriona skillful chakarwapa achingopedza kurwa payment yekuda kunonyararidza munhu inonzi yevhara muromo. Mapurisa ndo paakabva abudikira vakanzi aiwa uyai kuno kubaba munini matoita zvenyu zvinhu izvi so muri kuziva zvinhu zviri kuitika muri kubvuma nyaya yenyu. Saka kura kuti vanenge vakabata chibharo tsunga kana kuti repi ikoko vanenge vakaita sei vakaibata saka vabva vasungwa. Nyaya iyoyo iri kungodzidza chinhu 1 chaitoti ndingoya nayo panapa ndingokuonesai kune ma-MP vakawanda vari kunzi vari kupuhwa mastand vari kupuhwa mari neZanupf kuti vaite vhara muromo vasazomire paimpeachment iyaya. Ndiri kungoti kana wacho uripo because kazhinji kacho ukabuda uchingooma musoro zvisina brain mukati unogona kutangirwa kana kuti ukadzotobviswa kuparliament ikoko zvamuchose wakavaraiwa. Saka ndiri kungoti aiwa kana iriyo nyaya yacho yekunzi muruda kupuhwa zvinhu garai maziva kuti mari iyoyo iri kupuhwa vanhu imari yenyika. Mari iyoyo havana kana kuvakamboishanda vari kungovhomora muhomwe yenyika. Saka puhwa ishiya yenyu mubva maenda munomudya ikoko like zvangoitika kuna Namibia kuti vamusiya tanga abhadhara musikana uchi mari yacho ndobva vamutera achingopedza kurwa payment vamubata just the same thing. Achipedza kutonyora irambe makanyarara bosi mari ndeyenyika isi yake matodyawo sheya yenyu mobva manomudya kuimpeachment Mnangagwa. Zvobva zvotopera zvakadaro ndo zvinongodiwa kuti zvingoitika pandongoshandisirana cheskillful. Chakashata kuzongoti motengwa motoramba makatengwa ipapo munenge marasisa maZimbabweans but zvoda kuti politics modziita zvine brain mukati mukaona kuti vari kuda kunyanya kutonyora bosi kwabuda pachena uchiti handidi kutonyorwa handidi kudai so unongoziva kuti vakomana vaya vanozoya vachaba ngongoudza kuti takurikola poiswa mumwe kuti anongosvika chingonotora zvobva zvatovharana zvakadaro. Saka you must be very careful kana muchinge makudhila nenyaya dzakadai so but kana muchinge muri ma-MPs I know kuti munogona kunge mune zvinhu zvamakawanda zvamukusangana nazvo munokwanisa kundibata nhamba dzangu idzi most of ma-MP munhu vanogara ndogara chitaura navo munokwanisa kundibata ndogara ndakuonesai maskillful anenge achidiwa kuti munge muchiitika. Unondiudza kuti situation yangu yakamira yakadai ndogara ndakuudza kuti aiwa ningi naningi ndo vari kuzodai so ningi ndianongokudai so but kana ukazongoramba kungoudzwa unozozoita yana ningi rikino yavakazodzingwa but atatomboudzwa kuti ningi uri kudzingwa next week vakada kumboita nharo vachitiwo kuzvona kupi so it will happen to you also kana uchinge wada kuita se wada kuita nharo. Saka itai zvinhu izvozvo makangwarira makachenjerera handiti I think apa ndatopedza nemi. So muri Zimbabwe nyaya iri panapa yakadai so kana uchinge uchida kusenda ma-audios paCoolen TV namba dzangu dzenze kanzi Coolen TV idzo kana kuti send audios ndo basa radzo munokwanisa kundisendera ma-audios tosisa pachannel vanhu voteerera vachinzwawo mafungiro nemaonero enyu kana kuti zvinhu zvinenge zvichiitika kwamunenge muri ikoko. Saka garai masenda ma-audios enyu ipapapa
ndobva ndamakanda pachannel panapa. Mhuri yeZimbabwe yonzwawo mafungiro nemaonero enyu amunenge muchiita panyaya idzodzi dzinenge dzichiitika idzi. Kulendi waswera sei kana kuti tototi wakadii zvako kuti you keep on saying thank you nebasa guru rauri kuita. Ndoramba ndichidzoka ndabva ndaita dambudziko ini. Mubvunzo wangu uri kuuya kune vatungamiriri venyika varipo iko zvino, kuti shuwa vari kuona here kuti isusu tese tife, vanoizotonga ani vakasara vari vega nevana vavo. Ivo havatosviki 1000 vari kutibira mari avo. Kungotaura bedzi, pana mai vambotaura nhasi vachiti kuti here ukangotaura unofanira kutongourayiwa. Isusu vatiita vekupi? Pandakambonzwa Jeff Judah achitaura kuti vanhu vese havasi munyika, ndaikamboti murume anopenga chete uyu. Asi now ndakuzvinzwisisa because idishwa hama nehama hatiurayani kusvika pakadai, pekuti chete ukangosimudza musoro wako so wakutotsvagwa, ukangosimudza musoro so wakutongotsvagwa. Izvozvizvi kutotaura nezvavageza ndatoita mhosva. But ini ndiri kuti okay, vanageza vakauya vakati vedu tiregererei. Takambofamba nazvo izvi but taona kuti hapana kwatiri kuenda, zvinhu zvashanduka zvazonyanya. Saka nekudaro ngatitenei misoro yedu titarise kwatabva uko, tione kuti zvaita izvi mumunda munonzi munyika medu hamusisina chasara. Tikatoita kutosvika gore rino ripere idi munenge mamugwenga munyika yeZimbabwe. Ndakamborespekta Chimama zvakanyanya, achitaura akanyorovera, achitaura zvakanaka. Ndikati aiwo, ndikatomboti Chimama I support you, uripi? But handina kuzviziva kuti shuwa tine vanhu vakadaro vanouya vachiita nyangira yaona, kuuya muchinyangira kuti musungise mumwe munhu, mukuuya muchinyangira muchitaura kunge zvakanaka kuti imimi mumwe munhu aurayiwe. Vakomana, vanhu vaMwarika, Mwari vari kuonzwa havo, Mwari vari kuona. Musazodaro vasikana, musazodaro madzimai takabereka, musazodaro. Kana iri mari chiisaika iyoyo muchinoita zvamuda kuita, muchizorora. Muda kuramba muchingopiwa mari yekuurayisa vanhu, vasikana musadaro. Takabara isu tinonzwa tsitsi, nyoka idzi dzinorwadza kuti nhai zvino mwana womunhu ari paiko, ari kuitwa seiko kwaari ikoko. Imi tizoita zvakanaka. Ndiri kuti kune vese shuwa ngatimboteererai. Kutaura chokwadi vanhu, kana muri kufunga kuti zanu ichangwere kana yabva, haibve zvokumhanya. Zviri kutoitwa nanageza izvi zvitori zvakatoti ngwarei, kuti vakabvisa ivava vakazoita zvavanozoita kumberi uku zvotiitira zvakanaka, kuti vachasanganisa mapatsi ese vaita team up. Kana maelections achizoitwa ozoitwa. Vanhu vaMwari ngatimboisai misoro yedu pamwe chete. Tiri kufara here kuti nyika yedu yapera kudai? Kutsvairwa ezvinezwa musisina chinhu hama dzangu, hamusisina chinhu. Tinozviziva kuti vese ava vari kuramba kubva ava inyaya yekuti vane mhosva dzavo. Vataurirei kuti hatina zvatinombokuitai isati ungoda kuti mutidzorero zvimwe zvinhu zvamakaba tione pekutangira. Imimi moenda zvenyu, kana muchienda henyu kunze kwenyika kuendai, kana muchiti munogara muno. Asi isusu tiri kuti ibvai timboita mamwe maitiro, because vakomana tirizoura tinochembera here takangodai tiri varombo kudai kuchembera here vakomana tiri varombo? Mwari dai vazotiitira zvakanaka, Mwari dai vazotinzwa. Pane munhu akamboparidza akati vakomana tikaita zvekungoti hanzi kunamata kunamata ngatinamate, but pari kudiwa action. Apa pakutodiwa action apa. Iyo iri kutoitwa naageza vari kukona kwaveko action. Isu wacho ngatitewo action. Let's see what we can do. Tuone kufamba pamwe chete nevanhu. Because izvi zvokuti vanhu tipote tichiluwana so tichiti nhai
muri kuona zvekuti kana agesa zvakanaka kaizvozvi iwe uchida kunzwa hako kuti munhu ari kuti vanhu vamwari tisaurayisaneba, tisaite kuti vamwe vanhu vati vafe vasina kumboonawo mabhenefits ekurwirwa kwenyika. Nyika iyi yakarwirwa, ende ndinobva ndaita mubvunzo futi kuzanu kuti naimi asimuko here zvinonzi vanhu vakaenda kuhondo, whoever is sponsoring them akati hazviite kuti mubve kana kuti hazviite kuti vanhu vemunyika menyu vagare zvakanaka. Vanhu vemunyika menyu vakagara zvakanaka hatichakupai zvataikupai. Komadi kungotora mazimari iwaya amuri kutengesa magold aya maminerals enyu dai ese aya amuri kubai, mungogadzirisa mahospital iwaya aripo. Hatina kuti vakainyowaniba, gadzirisai iwaya aripo aya tione kufamba. Imi hamusi kurapirwa muZimbabwe ngei? Nokuti hamuna mahospital anoenderana nemi, nokuti mune mari dzakawandisa. Vanhu vamwari ngatinzwiranei tsitsi, ngatinzwiranei tsitsi.